mari dzemushonga, mari dzekuba, mari dzezvikwambo, mari dzekuda kuita kuti zvinhu zvisina kana basa kuti kungodya mari dzemushonga muzvipatara. Mune Zimbabwe ndadzoka panapa paita nyaya yandiri kuona panapa ende munoziva kuti inini handifanira kutambisa nguva, ndifanira ngoti kavara kana ngoti ga sanza uri kutema ugariri kwomukwasha munyowani. Pane nyaya yandiri kunzwa pari kunzi Freddy Manjalima, popularly known as Kapfupi, ari kunzi zvoni akaroveresa mota yakapiwa naSewino Chivayo. Yekutanga yakarovera ikatoita beyond repair, iyato yechitwi ari kunzi akairoveresa futi. Zvinhu zvakadai so izvi pandinozvinzwa most of the times ndine zvinhu zvakawanda zvandinotanga kufunga, sekutaura kwandaita kuti zvoni mari dzemushonga, mari dzekuba, mari dzekuromba dzema-rituals. But I'm not saying kuti Chivayo ari kushandisa mari dzake ma-rituals. I'm not saying kuti Chivayo akaromba. I'm not saying kuti Chivayo akaba. But chandinoda ngoedza kutaura point yandinoda ngobudisa panapa ndiye kungoti vanhu vazhinji vanongoziva kuti munhu akaita mari hombe, mukada kumutarisa munhu iye mari idzodzo ndedzekuba nekakuromba. Vanhu vese vanoshaura kuti saka kana munhu ari mbavha anoningira. I understand imimi mbavha munadzo kumarani kwenyu, iwe hamuna mbavha here dzekuti dzinonanura hembe pawaya, but dzinoiwana here mari yekuti dzikwanise kutengera nyika yese mota? The answer is no, handiti. Saka kana makazotarisa type yembavha idzodzo dzinonyanya kuwanika kuna Nigeria, kune dzimwe nyika dzekuti imbavha dzekuti dzinenge dzichitobira nyika hombe, nyika chaiyo, ndo panenge pakunzi imbavha dzakanoenda kunoita ma-rituals, dzakatraina, dzakarombera chinhu. But handisi kuti pane nyaya iyoyi pane point yandoda kuedza kubudisa. Handisi kuziva kuti ichabudirira papi point iyoyi yandoda kuti tinyatsoonesa panapa. Ndisati ndaenda kunobata second nyaya yatinoda kudingira panapa, because nyaya dzida kungodzibatanidza dzite 3. Vanhu vese vakatengerwa mota naChivayo. There's this guy anonzi Hanzi Troy whatever. Endai munomutarisa kuti achiri kufamba nayo akwa. Kana achiri kufamba nayo yakatozoigadzirisa yakazokomwa. Kana yakutofambwa nayo izvo yakaitwa display yakakomwa. But paakaipuwa aita dzungu achitosvika pane kunonzi kumashikwede uku. Aiswera aripo. Ask those guys vanoswera vari pamashikwede. Vanotaura kuti this guy takaswera naye zvishuwa pese paidhakwa. But kubva pakangonzi mota yaibva yangoti zibva yani uyu Kapfupi ndokuroveresa mota ndobva atoona kuti panapa pakaipa. Ndobva atokumbira second chance, vapuwa second chance. But second chance ndo yakunzi akuonekwa futi mota yarovera. Right. Point yandada kutry kubudisa panapa ndekudai so. Vanhu vese vakapiwa mota naChivayo, inini ndinotokurudzira kuti vamwe vacho ngavatosiya. Hatisi tese tinodeserve kuti tiite mota. Ndikukutaurira chokwadi. Ma-resources mamwe kuwesta. You might think kuti alright pamwe zvimadrama zvimwe chichi zvese zvavaita zvazvisingavape mari yekutenga mota, handiti. Kuti munyatsobata point yekuti hatisi tese tinodeserve kuti tinge tine mota. Ngatitarise kubva kuno vafanana comic elder vaya vanadzo mota. Vakatanga kuita ma-comedy manje. Ana Fretzi, ana comic pastor, ana Nijo. The list is endless. Vese vanhu vari kuita comedy izveso vachinakidza paZimbabwe vari kudriver. I'm telling you. Ende chinhu chandiri kutaura ndochokwadi ende ma-facts. Saka imimi da kuti mundiudze kuti mota idzi vakatengerwa here? And the answer is no. Kureva kuti ukaona iwe usingagone kutotenga mota, you don't deserve to own a car, because autogone kutoitenga wega. Saka unoidii mota iwe usingagone kutenga? Unochidii chinhu usingagone kuita? Unochidii? Haukwanise kumaintaina. Same applies nemunhu wekuti haagone kutotora mukadzi, kuroora mukadzi kuita kuti ndada kubvisa mari ndozodii zvinoita vamwe process yayo. Munhu iyeye machances ake ari very low ekuti munhu iye angaonekwa kunge achikwanisa kuzomaintaina mukadzi iye, especially those guys vokuti vanenge vakatora vanhu vagara navo mahara. Mabata point yangu. Saka these guys chinoitika ndechekudai so. Yango pfungwa yangu imwe iri kufunga outside the box. It's either unongo wakatora mari dzemunhu, because these guys panemba kuti hama rituals yaya panonzi iwozvo uchaita mari iyi uchatanga kupa vanhu zvinhu, uchatanga kupa vanhu mota, vanhu unotanga kuita zvinhu zvokuti vanhu vachatanga kutaura musoro, and then zvinhu zvako zvichitofamba. In return uchawinawo destiny yevanhu ivavo. Kana vane something chekuti vanga vachanzi vachazowanawo kana vachada kuzoita muupenyu, panenge pasisina. Why? Because iwewo ndiwo waita sei wakwanisa kuvacapture zvakanaka. But I'm not saying kuti ndo zviripo. Ndikungotaurawo zvimwe imwe type yemamwe ma-rituals atoziva anoitika. And I know kuti a lot of you guys munotanga kundibvunza kuti saka iwe client sei uchitambura une information. Yes, nayo information ndoziva zvinoitika.
ende kutosiyana nazvo kuti ndisatoite izvozvo kuziva kuti ukatoona kutondudzwa kuti sei uchitambura uine information kureva kuti information yangu inenge isiri half, inenge iri information iri full, zvine maconditions akadhakwa, zvine maconditions anobohwa. Unoona uchamisika kutoona kuti iye people like Chivalo harangana anything chimwe chibeta chaari kuita mulife kunze kwokuti aringotenga zvimotikari izvozvo nekungotenga nepamba pake paanonge achigara pepe. Tikada kuzomutora kumukompea kuti wealth yake inokwanisa here kuzoita kuramba ichingopfuurira mberi kupasa kuenda panext generation, zvinoona kutonge zvichitotadzika izvozvo. So mukoona kuti urombe hunenge uchingoita nakakanzi yotora mari urarame iwewe chete. Iwe uchaenjoya uchavaka mamansion. Ndo type mamansions aya kuti unozonzwa kuti munhu akazonzi afa ibva yabvira kana kungonzi panonzi hapasi kugarika kana kuti ibva yangonzi yakazodedere chikwereti ibva yatotorwa family yosari asina chinhu chichema. But I'm not saying ndo zvazviri. Ndiri kungoti vese vari kupuwa mota, you guys must be very careful. Nyika yeZimbabwe iri kuchema kuzvipatara kuna mushonga izveso. Ukaona uchidrive mota yechivayo yekupuwa for no reason. I understand, I respect vaya vakapuwa for a reason. Asi zvinyowani kuti vanhu vanopuwa mota zvezve. Pana vanhu vanopuwa for a reason. Ngatitarise the way yanga yekupuwa people like Japreza. It's unnecessary. Unnecessary. Hatina anything chakashata na musician. Because ari kutambira and I understand kuti mese munokwanisa kungopuwa zvinhu. But sometimes you have to stop them. Stopa vanhu kuti zvanyanya izvi shamwari. Wambondipa nyinge pano zvimwe zvokuti uri muimbi. Wapuwa uchikufambisa zvemusi wacho zvebasa rako rofamba. Tozvirespect kuti it's okay wapuwa uchikufambisa zvinhu zvako zvakuita. Kozera pakuti nhasi wapuwa iwo maband members maybe I understand vamwe vacho nhamunenge ripo kuti vauye kubasa. Alright, maybe ngatiti kusumudzirana. Obva watengerwa nemukadzi wakonza kutengerwa mota. Unenge watotestwa kakazhinji kacho kunzi destiny yako iyoyo inonaka. Destiny yako iri kundiitisa mari, but I'm not saying kuti ndo zviripo paground. Ndikungota ndikunovhura rimwe page renyaya tichingoonesa. Pauri kudriver mota yachivayo ziva kuti kugwanda kune magetsi aifanira kuiswa, solar project yaida kuitwa hakuna. Nanhasi zvakangodhakwa dhakwa. Driver yemota dzo muchizviziva parenyatwa hamuna mishonga umu. Hatingazondorambe tichingonongedzera zvese maroad ane mapotholes andaakuita zvemaroad futi. Ashuwa achikutengerai mota idzodzo. Moexpecta kuti zvinhu zvacho zvinge zviri right kwamuri. Moexpecta kuti mimi ameno kana kuti you are favored zvekuti unongomuka every day uchingomuka driver mota yenyika yemahara. I don't know kuti is who now. So those are the problems that tiri kufesa dzekuti tinofanira kugara pasi senyika toonesana kuti this is wrong. Kana takatongowirirana this is wrong tatobudirira. The moment that tinongosumuka toti this is wrong, this is rubbish, let's stop this nonsense. Even vese mune muchigara kemvimudhuza nemunhu anooneswa zvakwana. You don't deserve, you can't afford. Imari yakawedzwa. Imagine wapuwa mota yacho ubva waroveresa ita beyond repair, wakumbira imwe futi wakuroveresa futi. Saka mari yacho inoramba ichibva kunani. You end up wato a beggar, ari ungrateful, kuti anongoti you deserve, you think kuti okay ndapuwa share yangu pane zvandakamboitawo mutambo yandakaita, but you were not acting kuti unoplease munhu wani kuti unofadza chivayo chete. Kana lero ungakwanike kuna wife anongosa mabudisa pa public, ungopota uchingoacta uchingonosiya ma CD kumba kwake. Of course I understand makazviita for a nation, but zvimwe zvacho zvinopedzera zvatova unnecessary. Ndo nyimwe ndototaura ndiona vamwe tumani ngino vanopuwa vamwe GD6, tumwe tuma politicians tochinherera, tumwe tuma musician. Uchinyatsoziva ukwanise kuisevhisa mota chiri kupirwa, tengesa utenge imba. Zviri better, it's better. Wewe wandipa ndazvinzwa pa garage papo uchinonzi unoona Victor ubva utomudza Victor unohodha nemari mota iyi. Hairi kuti wa 80 kashangoti asi unohodha nemari. Uta 60 ndokukandira 60 cash pa ground. Utopoka 60 kako utenga imba kana ku location, because most of these guys maroja zvekutodaro. Unoroja wakapakaza GD6 panza apo inotanga yekuromba kuti urwadziwe. Look at that wenje guy akapuwa zimota zihombe is it Hilux or something. I think he was the first person kuti kureceive a car from Jivaya. Akazisakandanzwa kuti ugara dendere chita utsvage imba. Ndakazonzwa mai manje akutaura kuti aina ndakana nyimba ndakapiwa ndakana chandakawana nini. I was like why after all. Nembiri yese unenge donzi takampa ningi chakati takamtengera chakati apana kana chavari kupuwa at the end of the day. Vamwe vacho uri kupuwa zvinhu zvina musoro hama dzekuseke kuti uri kuti uri kungofamba nezimota uchiroja. Inoita mari mota yacho. Tengesa kana kutomudza ndikutenda mandipa.
but apa mandiremera. Anyway, I'm not against Kapfupi, but I think point and is Buddhist ndaitoibudisa. As for me, I know a lot of guys even takazviwana zvima offer. Oh boy, unofunga ndikashaya offer. Unofunga imakatasa mufunga ndikashaya muna nditengere remote. Who doesn't know that man on my birthday munhu akangonditengera Honda Fit old shape 4000 USD yakabhadharwa cash patoners. Nonokolekta mota yako kuZimbabwe coolant. Tobuda chinyarire ndikanokolekta ndikatonosaina ndikato but yainge tikatonzosataura zita rangu kuti ndakupa inini ndiringoti I'm supporting what you are doing. I don't know you coolant and ndinongokuziva kuti pachivhitivhiti chako ipapo handizoti nemota rakwambeta but I believe kuti this car is going to help you. This guy is going to do something kuti basa rirambe richienderera mberi. Ndikaitarisa ndikaona ndikati okay, Toyota say this is not my car. This car is for coolant. Anything to do with basa redu rekuti toda kuzoti takuda zvinhu paground but chanyatso kuisa vamwe vanhu but tichaemploya vamwe vanhu asiri masiya asina kutumwa tichatanga kutoemploya toti guys you must go kwakati tichienda kuchegu tichidrive kamota tichienda kwakati takurai vanhu muchididi gore tichavhura pachanaka zvinhu gore richapinda Third Republic yakutonga gore tichakwanisa kuchatsopinda muZimbabwe zvakasununguka richakwanisa kuti now takuione paairport panokupindwa nevamwe ipapo panongonza pamirwe gore tichiti mafese edu achadilitwa paairport wo tisingachatariswe kunzi mukangoona type zvemafaces. But anyway, it's a topic for another day. Motor, as for me, I don't like it. It's like people like Chivayo. I don't like Sinabasa. Motor. Doidi. Inini antibude pa studio pango. That to change up. It's also that change. That in a different environment. Kana kwenda kumagunze and chatodi. Dango guarantee ndos. Chita zantruita. Pantri kubuda. Ndrungweta zantruita. Most of the times ndachinja ma systems I used to go kwandaita business rangu ndega myself ndakaisa vamwe vanhu vakunyazondibatsira ndakuita zvinhu zvangu over the phone ndikabuda kungobuda chinyararire simple. Asaka I don't need a fancy car, I don't need this motor ndori disechi ndongoda kungoti inongoti move from point A to point B. So iyo inenge iri kuzvishandira ndega. Ukaona usingagona kuzvitengera usatore imari dzenyika uri kuzvipurwa munyama simple. Vanhu vari kuchema, vanhu vari kutambura, vanhu vari kurwadziwa. Ndatopedza nayo ipapo muri Zimbabwe ndikusangana nemwenye yapana pa Khululeko Zulu says his ex-girlfriend Diana Maluleke, also 44, led him to believe she was pregnant, only later claimed the baby had died shortly after birth. Zulu was devastated and proceeded to plan a funeral only to uncover a deeply disturbing truth. Murume yakangosvika achida akazviya zvekuti munodanana nevanhu. I think you guys must be very careful because the scammers are everywhere. Musango, it's not only ZANU-PF iri kuita zvinhu zvekuti vanhu vafe nenzara. No, it's not only you are kungoita vanhu vafe nenzara. No, even vanhu mujolo imomo. You must be very careful. Munhu akazonodiscover later kuti ari kuenda kunonzi anoviga chidhori. It's very bad. Ndarwadziwa nekuti varume unongopedza munhu anonetsa kuti ndine nhumbi maiwi unochiona kani but unaigwa zvazoperera pakunoviga apa chachidhori chako mufanho chinovigwa. So you guys must be very careful. Wongororai, tarisisai zvinhu izvozvo. Be very very careful. I think I'm done. Ndapedza nemi ipapo pani nyaya iyoyi. But before I go, munozviziva my favorite brand one Sawira mukuru ari kupedza basa. Kana uri muSouth Africa unoda register company inonobata iye Owen. Ndiye one munhu ari reliable anokuregister company okuvhurira FNB business account. Usina work permit kana kuti start permit. Chinongodiwa chete valid passport. Phone number dzake ndatoisa. Torai roy ma screenshot. Taurai naye usasaswera uchivhairirwa nemwe munhu kuti iwewe hauna bank account mu South Africa. Iye Owen ariko, iye Owen ari mupenyu. Contact him on the numbers that are showing on the screen. But izvezvo mutaure naye. Haina chadi zvinhu zvokuti murambe muchisekwa kana murambe muchitanga makangoninga. But unless kana ukapusawo zvako okay unokwanisa kuignore. But kana uziva kuti zvinozokubatsira mangwana because unogona kuti iwe uri kuda kutoregisterwa company kuti aonza hauna work permit. Hauna work permit ndeye vanhu vari kutsvaka basa. Iwo ungone passport yo vhura company. Vane ma work permit uzovapinza mabasa. Simple as that. Handiti. But kana usiri kunyazokanzwisisa kadhiri kacho nyatsouya undibvunze. Even kana uri guard unovhurisa futi yako. Chisiyana nehunhu hwekutambirira mari maaccount dzevamwe.
tambirira yako zvine mabenefits muSouth Africa zvokungoonekwa mari ichingopinda every month muaccount iri unoziva kugara zvinoona ungonoita skillful nyaya yemota dzanetsa idzi ukazoseka uchivhara ukamira paside nesi. Anyway, it's a topic for another day. Bye bye.